akimutibati zakanaka. Saka tika zvino sungunukai kuti miwe pamutambo ino. Tiringoti totetera nonzi reconciliation. Kuti kuti takamboparadzana tikasahwisisana asi ke zvino takuhwisana kuti paitwa mutambo. Saka mutambo iyi ngairambe ichingovapo. Ndizvo. Saka tichimita mitambo iyi yati itevedzere vapurana huyati hwisisane ende musambosvika pakupurana mopuranirachi ndo zvimwe zvepiri zvawatorevewe kuti uona hudiwi saka huyai titambe zvakanaka mitambo ino nokuti tatendekwa kutidi tiitambe takadaro tose kune vanhu vanogona kunge vasingahwisisani but sekotra tiri kuti dzokai zvemuhwisisane mitambo ino pane umwe une chechi yake umwe une chechi yake zvisine nemachechi kukotradi hakunei nemachechi ndofanira kunge nditaura ndozvanguva ndiyakakosha right I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.